Vapadi watariri tinokutendai nokuramba muchingotedza Mike Samba Show, chirongwa chinopa upenyu, chirongwa chatinoremekedza zviri kuitika munharaunda nemukati memhuri dzedu. Svondo rakapera takasiyira nyaya yedu tisina kunyatsoibvuraudza pamusoro penguva yedu. Nyaya yegasi iri kungotengeswa pese pese, nyaya yegasi isisanzwisisike. Vakotsveri vedu vadzoka zvakare nesu svondo rino. Tinoda kuvatenda vakotsveri vedu vezera vane hanya neupenyu nenduramo dzevanhu. Ngatipindei muchirongwa chedu chanhasi. Regai ndimboya pamuri mbuya. Svondo rinotoda kunyanya kubvunza mubvunzo vadare vedu nenyanzvi vachitipindura kuti tinzwe zvakawanda. Kuru vedu vakotsveri vedu mundiregerere toda ngorova shiri iyi yegasi dzobva dzafa dziri mbiri nguva imwe chete. Ndizvozvo chakonzera kuti vanhu vawande kutsvaga magasi vachingotengesa pese pese nomudzimba idambudziko remagetsi. Dambudziko racho riri papi? Iye zvino izvi tototi kudai national disaster akauti dambudziko rabata nyika yese muno muZimbabwe. Vanhu vakatenga magetsi musi wa1 vakuru vangu kusvika musi wa5 vakazotenga kubva musi wa5 vachienda kumberi magetsi anodhura zvinorwadza zvokuti vanotenga nemari yakawanda asi haapedzi vhiki magetsi achishanda. Saka kwatova netsumo inoti muchitonotenga magetsi zviyakonzi tengai magetsi musi wa1 mukazotoatenga after 5 kunosvika 30 uko munenge muchingotambisa mari bheta kutenga huni. Ndatenda. Ndizvozvo mashoko akanaka ataurwa nambuya, asi izvozvo tinozvinzwa sehurukuro. Hatina pane munhu abva kumagetsi here, nekuti tinoda kubata zvinobatika kuti ichokwadi here kuti tikatenga magetsi mwedzi uchitanga anoenda mberi, kana kuti tikazotenga pakati anodhura tichazodzoka nemhinduro yakakwana. Hatigone kuti ndizvo kana kuti kwete. Ndoya pamuri vamwene. Sandaenda kuna Mai Chigowari. Dr. Nyaya yanetsa ndeyekudai. Varidzi vamwe vacho vemagasitenga vamwe vacho vanenge vari vekanzuru. Saka hapana mbavha inonosunga imwe mbavha. Handiti hapana mbavha inosunga imwe mbavha nekuti makudo mai mamwe chete. Zvechokwadi gasi riri dangerous. Inini ndiri mumwe ndine vana vaitombotengesa gasi. Zvinhu zviya zvine danger hatidedu kunyeperana. Ndakati ndiregai ndibvise gasi tengi kurodhi kwaranga riri mwana abuda aenda. Handinoziva kuti harina kuvharwa. Handiti ndakurikungurudza rakabuda ndikamhanya kusvika kugedhi ndikati asi ndatiza kainini kodzimba dzevanhu. Ndikadzokera ndikanotiregedza inini ndichitsva hangu mai maoko mbva ndanovhara, asi ndakatombokuvara maoko. Ipapo pakangoma itai basa sebasa. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa. Regai ndimboenda pana Mai Chigowari. Imbopai Mai Chigowari vari arapo. Zvatinoda kuti tiite, ndiri kuziva kuti vamwene vataura nemwoyo nechii, asi isu hatigone muchirongwa Mike Samba Show. Ndosaka manzwa kana kumubvunzo wambuya ndati tinototaura nevanhu vemagetsi. Hatigone kutaura kuti ngana ari kuita zvakati kana tisina umbowo hunobatika. Tinoda umbowo hunobatika. Kana ari munhu wekanzuruka mukamuziva momumhangara, nekuti tikangozvitaura sekukurukura zvatiri kuitaka, tikangozvitaura sekukurukura zvinongopera kuri kukurukura. Saka isinoda kuti kana mabata kuti uyu munhu ari kutengesa gasi apa ndiye wekanzuro, imimi munoita uongororo yenyu, munoita utsvakiridzo yenyu, munopedzisira monzwa kuti aiva vanonzi vadomba. Imoenda kwazvinotaurwa, nekuti ngatitaurei zvinobatika. Mai Chigowari. Maite yanyi Dr. Chisamba. Ini ndoda kubvunzawo mubvunzo wokuti panyaya dzeutano isu kuvashandisi vegasi zvii zvamungakwanisawo kutibatsira nazvo kuti pane zvazvakaipira here kana zvazvakanakira kushandisa gasi pautano hwedu, uye even panyaya yenjodzi yangaitsanangurwa kuti iyesu vanoshandisa gasi, nokuti vari kuritengesa vacho vazhinji varatidza kuti ruzivo havana. Haagone kutsanangurira kuti atinoti mado's and don'ts iwayo kuti chii chatinogona kuita kana kusaita kana tichinge tatenga gasi zvinogona kuisa upenyu hwedu panjodzi uye utano. Ndizvozvo mubvunzo unoda kupindurwa iwowo. Handizivi kuti ndiani ari kupindura mubvunzo iwowo. Pane mimwe mibvunzo muri kuda kupindura here? Tapindura kumwanako. Dr. Chisamba, ndoda kupindura mubvunzo wabvunzwa nagogo wekuti
vanhu vanokurudzirwa kuti tengai magetsi musi wa1 kana musi wa5 mukasatenga panguva iyoyo zvatovharana anenge akudhura. I think kutaurawa kwevanhu vanenge vasina nzwisiso yakadzama concerning zvemagetsi izvozvo chinoitika pakunzi tengai magetsi panotanga mwedzi. Vezesa vane danho ravanoita rekuti vanhu vakwanise kutenga magetsi nemitengo inokwanisika kune vaye vanoshandisa magetsi avo zvishoma. So iyi inonzi muchirungu stepped tariff. Chinoitika paizvi ndezvekuti musi wa1 wese wemwedzi panoita kutsokorodzwa kwekuti wakukwanisa kutenga magetsi ako. Pane anonzi mastep matatu ekuti pane vaye vanoshandisa magetsi zvishoma sokuti unoshandisa maunits anosvika iwo 50 panenge pane price yakachipa yekuti ukatenga magetsi ipapo unotengawo nemazigi mashoma, then ukazoshandisa magetsi akati one day maybe wakutenga maunits anopfuura 50 zvichikwidza, pane futi mutengo wakasiyana newe block rekutanga. So vanhu chavasingazonzwisisa ndechekuti hazvireve kuti unongokwanisa kutenga musi wa1 kana musi wa5 chete. Unokwanisa kutenga maunits akachipa 50 ekutanga kutanga kwemwedzi, whether watenga musi wa1 kana watenga musi wa5 kana musi wa15, pangoperera magetsi ako pekuti wada kutenga magetsi ako kekutanga pamwedzi iwoyo ndopaunoona mutengo wakachipa iwoyo wemaunits anobva 1 kusvika pa50 zvichingoramba zvingokwidza. So hakuna pekuti unonzi ukazotenga magetsi ako kubva musi wa1 kusvika musi wa5 hautenge magetsi akachipa. Zvinongokurudzirwa kuti utenge kana wada kushandisa magetsi ako pamwedzi iwoyo, zvichikurudzira kuti pane vaye vanoshandisa magetsi mashoma vanotengawo nemutengo uri nani. Ukada kushandisa akawanda wakuitawo chikwidziro mutengo bit by bit. Ndizvozvo matsanangura zvakanaka. Vauchire maoko. Mubvunzo wenyu wapindurwa mbuya. Zvinoenda nezvidimbu nokuti kana pamadomasi kune mumwe anoti mukatenga madomasi 4 ndinokupai 2 embasera, asi mukatenga 10 ndinokupai 6. Ndozviri kuitika izvozvo semutengano wegudo. Ndo yakwamuri baba. Regai nditsanangure pamusoro mubvunzo wabvunzwa pamusoro pekuti iro gasi ratinoshandisa iri harina zvarinovhiringidza utano hwedu here, nekuti munonzwa mweya uya wekuti hapana gasi rakubuda paya. Gasi iro pachezvaro ari nhuwe, iro pachezvaro. Saka mweya watinonzwa uyawo unotoiswa nemaune kugasi iroro kuita kuti mukanzwa mweya wacho mobva maziva kuti pane gasi ralika. Saka wanoongorora zveutano wakatarira kuti mwero unoiswa wemushonga wacho iwowo wakaderera zvekuti hauna zvaunovhiringidza pautano hwedu. Kune munhu wese anoita bhizinesi yekutengesa gasi anofanira kutonga akatrainwa. Tine training dzatinotoita tinotanga makuseni kusvika zuva rechiwira, tonyoresa bvunzurudzo anonga apasa otoona certificate yake. Saka kunyange pamuchana unotenga gasi, tarisai kuti uyu munhu uyu akatrainwa here. Certificate yake pamutemo inofanira kunamirwa paanotengesera gasi kuti iyu anonzi Aaron uyu akatrainwa, ndo pepa rake iroro. Uye pangwemwe chetewo rezinesi rake rekuti atengese gasi rinofanira rakanamirwa ipapo. Saka hapana dikana yekumbobvunza kuti nai une rezinesi here. Iri rinofanira ngechitoonekwa nekuti kana asina kuiratidza ipapo ari kutotyora mutemo. Ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa. Kudzidza kupere vadikani ndosaka zvakakosha. Mambenge muchizviziva here kuti patinoti gasi yanhuwa mazodini hanzi kamushonga kechenjedzo kakaiswa maune. Ngatisangane muchikamu chinoteera. Nyaya iri pano vadikani, nyaya yakanaka inoita kuti tishandise gasi takasununguka. Munoziva tinonzwa ngano dzakawanda. Vanhu vanotaura ngano kuti gasi kadai yatodai, amukazodai fanike kwana nhingi zvakazodai zvikadai. Nhasi zera yatipa nyanzvi kuti tinzwe chokwadi. Regai ndimbouya kune vemoto, chimbotipai zvimwe pada zvisina kana kutobvunzwa zvamunoda kuti tidzidze takatarisana nenyaya dzegasi. Zvakanaka, ndichatanga ndapindura pane zvimwe zvabvunzwa. Ndanzwa pane vabvunza vachiti ndezvipiwo zvimwe zvatingaita kuti zvibetsere kunesu
vari kushandisa gasi. Onko. Chokutanga chandingatotaura ndechekutenga gasi kuvanhu vari kutengesa gasi zviri pamutemo. Vanhu vanotengesa gasi vane training yavanoitwa. Saka zvazvinoreva ndezvekuti mukaenda muchinotenga gasi renyu pamunhu ari kutengesa zviri pamutemo, vanotanga vaongorora tengi renyu vasati variisa rimwe gasi. Saka muchaona kuti pane mamwe matengi atinongoenda nawo pasi pemuti asi risingachakodzeri kuti rirambe richiiswa gasi. Saka kureva kuti tengi rakadaro rikaramba richiiswa gasi rine njodzi yokuputikira mumba menyu richikuvadzai upenyu hwenyu nehwemhuri yenyu. Saka ndosaka ndati chokutanga ngatitengei gasi kune vanhu vane marezinesi ekutengesa gasi. Chechipiriwo zvimwe zvatingaitawo kuona kuti kunyange kuona kuti tinosevhisa kana kuti equipment yedu zvinoongorogwa panguva dzakakodzera zvichionekwa kuti tambo dzacho dzinobva kutengi dzichienda kugasi stove yedu dzichakabata zvakanaka here, dzichakasimba here, hadzipana dzati dzarumwa nemakonzo here nedzimwe dzasakara zvokuti inogona kuzoputika mwana achibika. Uyewo zvimwe zvatinokurudzira ndezvekuti paunomukawo makuseni paya pada gasi harina kuvharwa zvakanaka ranga richilika zvishoma nezvishoma usiku, asi kati hatakavharawo mahwindo. Saka tinokurudzira kuti makuseni pamunomuka paya chero manonoka tangai mambovhura hwindo, mukavhura fafitera renyu kwemaminitsi angambosvika 5 zvinobetsera kuti kupinde imwe mhepo itsva yanga irimo ichibuda, mozovhura zvenyu kuvhavhu kwenyu makuchizogona kutanga kubika zvichienda zvakadaro. Uye pose pamunenge mapedza kubika vharai kutengi, musasiya kwakashama muchiti ndoda kuti ndigozokasika, zvinokonzeresa njodzi. Mazvita mashoko echenjedzo vautirire maoko. Mwoyo wangu uri kungotambudzika kuti vakagara mutsara wokutanga nemutsara wechipiri newechitatu ndo vari kutaura chete. Handizivi kuti kuseri uko tiri tese here. Hapana anoda kutaura, vapeiwo chichevedzero, vapeiwo. Taurai yenyatezvara wangu, taurai maita basa. Tiri tese doko. Taurai. Mubvunzo wangu wakanangana nematengi abva kutaurwa nevezvemoto. Tinomboona patinoenda kunotenga gasi paya nenyaya yekunetsa kwechange. Unoti ndikuda gasi kana kuti $6 zvazvanzi ndine $2 pamwe wava $10 change haikwani, zvazvanzi rega ndise $7 asi iyo gasi pamwe rinenge richifanirwa kupinda makg 5. Zvinobvumidzwa here? Injodzi dzipi dzatinotarisana nadzo sevatengi? Maita yenyu zera. Ndizvozvo ndiani vangapindura mubvunzo wakanaka kudaro? Maita yenyu hazvitenderwi kuti sirinda rakanzi 5 kg toisa 9 kgs kana kuti 7 kgs, nekuti nyanzvi dzakatoongorora kuti pawakati 5 kg paya wanosiya mwero wekuti mhepo inge iripo iyo yakaita mvura iri nechekuzasi. Saka tikazopedzisira taakutora nzvimbo yemhepo iya toisa yakaita mvura gasi redu yai, pakunopisa kunze richiti raakuita sekuti raakupupuma riri mukati muya rinoshayikwe kuenda. Ndopa munozongoza kuti rakangoputika kana machisi akambobatidzwa, ndo zvinokonzera zvinhu zvakadaro. Nepo watinotraina waya unoya kudzidziso dzedu dziya kumatraining aya, mukwira nemitemo yegasi pane kamwero kadiki kanotenderwa kekuti kubva muzvikamu 3 muzana 3% ndikapfudza neizvozvo semenzaso kana iri 10 kg ndikasa 10.3 zvinonzi zvichiri mumwero wakadini wakanaka, kwete zvikuti mu10 kg ndoisa 14 kg, kwete izvo hazviitezvo. Mashoko akanaka ari kutaurwa pano makukutu, nekuti dzimwe nguva vanotitengesera vanochiva mari. Pada mari vanenge vainayo chenji asi voziva kuti vangakutsveterei sei kuti regai ndikuisirei, regai ndikuisirei. Handizivei kuti mai pane zvimwe here zvamunoda kutaura kana tombotora uri mubvunzo. Kune makoronyera ari muvanhu vanoda kutengesa nemutengo uri pasi. Zvinodzokera futi kune vanhu vari kusaplaya gasi ivavo kuti munhu avari kutengesera license yacho anayo here, kana asina afanire kubvumidzwa. Saka vari kuzotengesera vanhu ivavo, vari kuvatengesera sei pasina malicense yayo?
ndizvozvo regai vatidavidze. Zvinoitika ndezvekuti ivo vacho vari kutengesa ava vari kumbotenga gasi racho kupi? Takaona kuti kune makambani mahombe anonga nemaresinesi, asi uchiita sekuti vari kutengesera vanhu vasina maresinesi. Pane kuti tirambe chingosunga ari pasi ikawo, ngatisungei ikoko. Zvaita sekuti tavhara tepi yemvura, haichaerera mvura uku. Nekuti iwewe kana uine resinesi yako nechekumusoro uku, haungadiba kuti bhizinesi yako rivharwe nemhaka yekutengesera munhu ari pasi pemuti uyu. Pari zvino kune vamwe vakatombomiswa basa rekuti havachakwanisi kushanda nemhaka yekutengesera zvinhu zvakadaro izvozvo. Ndiri papo machisamba nderebva ndataura pamusoro pemacylinders. Munonipa mukana wacho. Taurai zvenyu. Pane macylinders. Mongozviti gaga chikamu chedu chino pane macylinders ari kusmugglwa achipinda munyika muno. Ari kubva munyika dzakadai seSouth Africa, akadai nenyika dzakadai sana Botswana. Ukaonekwa une cylinder rakadaro, unotosungwa iwo uri kushandisa nemunhu akakutengesera wacho. Saka kuti uzive kuti cylinder iri haribvumidzwi, rinobvumidzwa ukaenda padande mutande rezera riyai. Pane chiziviso chiripo chinoratidza kuti iri haritenderwe, iri rinotenderwa. Haritenderwe nemhaka yei? Haritenderwe nemhaka yekuti hatina umbo hwekuti riri kusevhiswa here. Ndo rinozokonzera dambudziko rambotarwa riya newefire kuti anofanira kusevhiswa. Nekuti muridzi wacho ari kuSouth Africa uko, haasi yemuno. Dai anga ari muno taiti aiwe iwe shamwa chinhu chako ichada kusevhiswa, osevhisa chinhu chake. Saka aya ari kusmugglwa achipinda munyika muno aya haana rekodhi yekuti ari kusevhiswa nenzira yakanaka. Mashoko akanaka makukuta ari kutaurwa. Vadikani, chiri mumusakasaka ngachirambe chichingozvinzwira. Panapa tiri kutaura upenyu hwako, tiri kutaura upenyu hwangu nemhuri yangu. Zvino imimi kana matadza kukatara, hapana zvamunenge maita. Saka ngatinzwisisei kuti kune makoronyera, kune zviri kuitwa zvisiri pamutemo, izvozvo zvekuti ndatumidzirwa nemwana wanzvadzi yangu ari kuBotswana anditumira chitini chicylinder zvazodini dini. Ngatiregei kuzviita izvozvo, ngatiteedzerei mutemo kuti tirarame, nyika yedu igorarama nemhuri dzedu. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani, tasvika pachikamu chokupedzesera tiri muchirongwa Maisamba Show. Umo tiri kutaura nyaya yakuda kutotityisa. Ndoziva kuti tiri kutandadzana pano, vamwe vari kubika pagasi, vamwe vari kuda kunotenga. Asi chimirai munzwe chenjedzo yakuputirwa, tinzwe kuti zvakamira sei. Ndinoziva kuti pane vashomanana vane mubvunzo. Ngatingoti ide vadari vedu vatipindure. Tiri muno nhasi pane chirongwa chakanaka kudai patanzwa njodzi dzine chekuita negasi nezvimwe zvakadaro zvemaresinesi. Tachikumbirawo kuti mupinde macommunities medu matinogara, muye nazvo pedyo nevanhu nekushandisa pamaplatform ekuti information idi isvike. Kusatoziva kwedu zvandadzidza zvakati zvakawandisa nhasi. Ndinokutenda. Chechipiri, ndachikumbira kune City of Harare panyaya dzezoning, paya pekuti munhu anouya pandanzi anototangira City of Harare ndoda kuitirawo gasi pakati. Kana pane zvipingaidzo zviripo, taida kuti muzvirerutsewo kuitira kuti pave nevanhu vanopiwa nzvimbo patinozowana vanhu vari qualified uye vanhu vane maresinesi akakwana. Maita henyu ndizvozvo mabvunzo yakanaka nai. Vamwe vanga vari kuda kuti vazive kuti ko moto, ruvara rwemoto unobuda pagasi ndeupi. Nekuti dzimwe nguva panoita sepanobuda kamoto keblue nai, pogozoita kunge panobuda keyellow. Asi ndanzwa mumwe achitaura kuti kune kumwe kusina kala. Nenyaya yekuti pambotaurwa nyaya yeservice pano, vazhinji vakapupura kuti hasatambunzwa zveservice izvo. Iservice yechechi here, iservice yemota here, kana kuti ipi? Regai vatipe mhando, vatipe mhinduro. Asi vanhu ivava vane zvichemo. Vadiwa vatariri, kana mazoita zvichemo zvamunoda, aiwa kanhamba dziri kufamba pachivhitivhiti idzo ndidzo dzevakotseri vedu munovabata. Mazvita zvakanaka. Regai nditaurei pamusoro pemhando yakanaka yegasi. Gasi kana chibika zvakanaka mumba toda wara reblue. Mukaona makuita wara rakaita seyellow, orange, ndo rinosvibisa mapoto pasi. Zvazviri kungoreva ndezvekuti gasi rako harisi kubvira zvakanaka. Pamwe gasi riri kubuda zvakanaka risingasangana nemhepo yacho inofanira kunge ichisvika pamupimo unodiwa.
saka uri kushandisa gasi rakawanda asi uchibika zvishoma nemhaka kuti mudziyo wako wakuda kumbokwenenzverwa. Pana abvunza kuti saka zvinosevhiswa kupi? Pari zvino tine makambani mairi atichatozivisa nokukurumidza wakatogadzira dzimba dzawo kuti dzinge dzakusevhisa macylinders iwawo, wachiita kuti wada kubatsirwa wabatsirwe. Kana zvichinga zvangopera chete muchana takutozivisa vanhu kuti kana une cylinder rako rine dambudziko rakati bata nhingi nanhingi apa. Kana tichitaura service kuti zvinyatsojeka, tiri kutaura here kukwenenzverwa nekucheneswa kwecylinder? Ndizvozvo ndo service inoitwa here? Vanonoidii cylinder yangu? Zvavanoita manje ndezvekuti pamutemo cylinder rega rega pashure pemakore 10 rinofanira kutestwa kuona kuti richiri kushanda here iri. Saka hazvineni kuti riri right kana risiri right, asi kana makore 10 akwana. Saka tikatarisa cylinder rekumba riye rine gore rakanyorwa kunzi 2010 kana kuti 2014, kureva kuti kana rakanzi 2010 panonosvika gore ra2020 chinofanira kutestwa kuona kuti chichikubata here gasi nenzira yakanaka. Chinozosevhiswawo pamwe yaplate yedu yatinosungirira pamusoro paya, kana kuti stove yedu yatinokonekta kucylinder kwedu kuyawo. Nekuti pane dzimwe dzengo patinobika paya ndinogona kurasa supu kana porridge yovhara mwena inofanira kuti gasi ribude nenzira yakanaka, ndopesera ndakuona flame rakaita seorange riye. Asi pana abvunza kuti saka amugoni here kuuya kwatiri muye pedyo nesu? Regai ndisire wandauya nayo Abigail kuti apindure kuti urongwa hupi watinahwo pamusoro pekuonana nevatengi vedu nevashandisi vegasi. Abigail, usangana nevatariri. Maita basa Dr. Chisamba, maita basa vatariri. Ine zvirongwa zvainoita zvekuti inouya mumacommunities kune vanhu ichidzidzisa vanhu zvakasiyana siyana zvakadai sezvegasi izvozvizvi. Tinotofamba munzvimbo last month tatiri paCity of Harare takaunganidza vanhu vakawanda vachidzidziswa kuti gasi rinoshandiswa sei, ingozi dzipi dzavangadzivirira. Iyewo izvozvi tiri kufamba mumamisha kumaruzevha chaiko chaiko. Saka tichange taakuuya mumalocations kana kuchitungwiza kunana budiriro tichifamba tichidzidzisa vanhu kuti vangashandisa sei gasi zvakanaka, uye vakaita zvichemo titori nedepartment rakatomira rine vanhu vari kubhadharwa kuti vange zvichemo zvinge zvichiuya uye vanhu vachibatsirika. Saka ndo mafambiro anoita zera iwayo. Ndizvozvo uchiri ipapa ndingangoda kungoziva kuti imimi munokoka sei vanhu, nekuti vanhu vese ipa wataura kuti tinoenda kwakati ndaona uso hwataura kuti kupi muri kushambadza muri papi? Zvatinoita maisamba tikafunga kuti tiri kuenda kuchitungwiza tinodhila nevanhu vemaresidents vemuchitungwiza, macancelors, totarisawo zvakare vanhu varidzi venharaunda kuti tibatsireiwo kuti tikokere vanhu tichange tiri pacommunity hall yekuchitungwiza kana kuti tichange tiri pakati tichiuya tichidzidzisa vanhu. Saka ivo vemunharaunda ndo vanozivana, ndo vanototibetsera kukokera vanhu. Aiwa, tinozvitenda zvikuru, hanzi vanotaurira kwamuri ikoko. Isusu tinoti kana manzwa makuhwa masande ndo akanaka asina chaanokukanganisai. Kana pakataurwa nyaya pano inoswera yakwagutu kwemukanzwa kuti vese vari kuuya kuzodzidzisa vanhu, chiudzouka vamwe mune zvigurupu zvenyu, mune ushamwari hwenyu, zadzanai, nekuti kansela vakakanganwa uku mese tese tati mbombombo. Pane mwe mubvunzo wangori mumhepo usina kutaurwa. Chitipai zvamunoda chenjedzo yekuenda nayo kumba vemoto nevekanzuro. Chenjedzo yandoda kupa ndandingatanga nokutaura mashoko kuti makoshero akaita upenyu hwako ndo akaitawo hwemumwe. Chinoita kuti nguva zhinji vanhu vazomhanya kunoita zvinhu zvisiri pamutemo inhau yokungofunga nokuona mari bedzi. Uyai tione upenyu hwedu nehwehama dzedu. Hazvina kuoma mufunge, uyai kumahofisi edu eCity of Harare Fire Brigade anoona maererano nezvekudzivirirwa kwenjodzi dzemoto. Tione pamunoda kutengesera, tionesane, tidzidzisane, tibatsirane kuti zvinhu zvose zvigoitwa nemwero, zvigobatsira imi nokubetsera nyika yose. Mashoko makukutu nai.
hanzi ukatarisa umwe munhu usaone dhola ona upenyu ndo uri kutaurwa pano. Taurai zvenyu mai. Maita Mike Samba, ini chenjedzo yandinopa ndeyekuti ngatitevedzerei mitemo paya patinoita mabhizimisi edu kusanganisira irori remagasi. Zvinoita kuti tidzivirire njodzi, tidzivirire zvimwe zvirwere, zvakare nyika yedu ive yakarongeka. Nyika yakarongeka inokoka vana muzvinamari atinoti mainvestors aya vachitouya nemamwe mabhizinesi akatikoshera. Mashoko makukutu chenjedzo yamunoda kutipa pakupeta. Ndida kukuyeuchidzai kuti kushandisa gasi ndonzira yakanakisisa pakubika uye kunyange pakudziisa mvura. Asi patinoshandisa gasi nguva dzese, ngatiedzei kucherechedza njodzi dzinogona kuitika todzidzivisa kuti tichengetedze upenyu hwedu. Ndizvozvo mashoko akanaka nhai. Wabata chishevedzero nguva yakakura handigoni kusakubvunza. Taura zvako. Kuti pakubika paya gasi redu paya, gasi tengi redu rinofana riri kure zvakadii nepari kubaka moto ndomwe wacho. Then takamirira we-fire brigade ndokuti pamwe taita moto mumba tinogona kusanodzima moto wacho wegasi sei ime fire brigade muchiuya. Ndizvozvo asi tatobuda munguva yedu. Ndinoda kuti mudavire mubvunzo iwowu mu 1 minute. Ndiani angatidavirire? Tengi ngarigare pasi, chitofu pamusoro, uye ngapave nemameters anobva pa1.5 meters kusvika ku2 meters. Usabva wati apa nemoto apo vesa sirinda rako apa, usadaro. Panyaya yemalicense handigoni kupindura hangu, asi mubhizinesi rekutengesa gas kana kuti remapetroleum products, njodzi dzinogona kuitika, dzinogona kuva dzakakura zvakanyanya. Ndosaka muchiona zvinodikanwa zvakawandisa nekutevedza kudzivisa njodzi dzakadaro. Asi nofika mukauya kumaofisi ekanzuru, fire brigade nezera, tinogona kukupai mari dzinodiwa kuti munhu aite bhizinesi iro. Ndizvozvo chaizvo, handiti zvimwe dzese hanzi mbudzi haivhirwe pane vazhinji. Kana maakubvunza zvemari ati akuenda kuofisi tozonochitaurirana kuti mari yakamira yakati. Ndavhunduka zvataurwa nababa kuti zvinoda 1.5 meters kana 2 meters. Zvinodzimwe nguva imba yacho yese inenge iri 2 meters. Asi chiregedzai ndibve pano vadikani. Tinoda kukutendai neuvepo hwenyu, tinoda kukutendai nemibvunzo yamabvunza, tinoda kukutendai nedzidziso. Regai ndipedzesere nekutenda zvakaperera kuvakotsveri vedu vezera vatipa ichochi chikuwa nekuti vane hanya neupenyu hwedu. Ndinokutendai nekunge muri pano. Hatigoni kuita tega musipo vadiwa vatariri nevatereri makamirira vanhu vakawanda. Regai nditende vatyairi vane hungwaru vari kuno kumberi ava vatyaira chirongwa. Ndinokutendai. Zvakadii kusangana zvakare pane zvimwe zvikamu muMike Samba Show. Zvondo rinouya nemasvondo anotevera. Ndinwenyu Dr. Peter Chisamba.